Tinokudokezai mabuja tauya ano nhau dzanyasi iro zuva rokugumisira mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutanda nonyaya paitika tsaona madzonzoni chaiwo padhuze uno paMutoko Center apo bhazi rokwaRimbi ranga richienda kuMalawi raita kukubana nokamudhudhudhu. Parikunzi nowamwe papfa mubodzi, wamwe wagoti papfa wairi paribe chizvinhu. Papapo kare pabatanidzwa noimwe motika yorudzi rweToyota Fortuner. Idiwa pfawo rekai wazorore murugare. Mazuva apfuura ano kusvikira kunyangwe nanyasi wanhu munyika mese vari kuita kuchema, kuyaura, kurwadziwa nokuvhiringidziwa nozviri kuitiwa nozesa. Wari kudzimiwa magetsi, idi kudzima magetsi zvomaawa anopfuura kana 17 chaiwo pazuva ribodzi. Wazhinji wagoreketa kuti magetsi akabenhuka nguva dzo17 dzomanhoko ari kubva amukira kuenda nguva dzo4 chaidzo kana nguva dzo5 manhoko yabodziyo. Pakatoita kunyangariwa ipapa paribe agoziva kuti chii. Apa iwo zesa wakaita kunyarara zvavo kuti zero kunge pane chiribe kuitika ipapa zvakaoma. Wazhinji wakahwadziwa nokuti wangu wakaringira dutu mupengo Freddy kuti riite kuvhiringidza, asi wamwe wanonamata wagoreketa kuti takanamata kuti yawe atingwire nyasha zvikabva zvaita kudipfama. Asi chiri kunakidza ipapa ichokwadi kuti tiri kufara kuti Freddy aribe kuvhiringidza wazhinji. Washoma mazuva mairi apfuuraya ndo wagoboyana nomvura yache, asi kwaiya ndogogwarasha wairi basi dunhu romanikarendi. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Kwaino chikoro chofundo yepamusoro chokubulawayo NUST. Kwai izvezvi wanhu ngawarekawo kusha tiribe kukwidza mari sokureketeka kwazvanga zvakaita nokuti kwakainge kwavhiringidzika. Tiri kuramba tichitenda wafundziwe ipapo wakanga waita kuramwa zvese, wapfika mugwagwa nokuramba kuti paribe ari kupinda muchikoromo. Idi zvakaita kunyangariwa wanhuwo heno kuti wanga wamboita sei, asi tiri kufara kuti wazobvuma kuti wabenhutse mari painge iri, wapwere waende kofunda idi. Dare guru munyika ratiro wagari wekwazvimba wanga wari kuda kubisiwa waya munzvimbo dzavo. Kwai wagare imomo. Tikuramba tichizvitenda izvozvo tichitoti dai zvaramba zvienderera mberi kuitira kweduno tigoreka kuvhiringidziwa kwedu buja. Ipapa tikuramba tichizvitenda shuwa dai zvaramba zvakadando. Wamwe watongi wokudare guru munyika wanoti mutongi Makonese namutongi Chinamora kwai wagonziwo wachada kuisiwa matare okuti aferefete kuita kwawo mutsepwede. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Chokwadi paribe chinhu chakawanzika panyika pano pairina manyanga rinoputirika. Rekai tione ipapa kwai wagopuwa mazuva 10 okuti wanyore tsamba kuti sei wasiri kufanira kuferefetiwa. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Asi kazhinji zvatakaringa nawamunangarwa ukandoona paisiwa wanonzi wari kukuferefetawa uri mutongi, aiwa watogwa nayo ndokupera kwazvo. Rekai tirambe takandoringa ipapa. Kwaino wanhu kuno kambaniyo Al Jazeera inoita kupepeta nhau pasi rese. Kwai kambani iyi yaita kuita kutanika chaiko pachena zvinhu zvinoitika zvokuburitsa mari nokuita kwese kwomutsepwede nouori kunoitiwa nevakuru vehurumende. Wamwe wacho wanosanganisira Hubert Mudzanire anozviti Hubert Angel. Pakaita kunyangariwa ipapa. Rekai tione kwairi kuburika mwedzi uri kuuyayu tatomirira kuona kuti rikaburika aiwa tobva taribvenekawo toriona tokupakurirai kana zvichigoneka kuti zviitike. Tinoramba takandoringa tichiti kunyepa zvinenge zvichiitika ipapo. Kwanga kwatobuditsiwa takaringana nenyaya yebodziyo, kwanga kwatobuditsiwa zvinhu
bepanhau Herald wachiramba kuti zvese zvakareketiwa naye mudzanire kwai manyepo, wachigoti kwai anga ari kureketera wamunangarwa, asi nokuti iye akatoita akatsotsi imiwe rekaitioni apa chazonakidza wabva wakasika kuibisa padandemtandepo. Rekai tione kuti wanoipedza sei nyaya iyi, tinenge tichinokunyepai. Tawadziwa fani kungwa kuti kune wanhu pamatapipa wari kuita basa rokuita zvinohwadza. Ipapa kwai wanotengesa zvinodhaka zvinana mutorirozvi, apawo wabva waita kopamba wapwere wachisikana wane makore kana 13 zvichienda mberi, kuti waende ipapo wamwisa zvinodhakazvo wobva wapedza wobva wabhinya, pakaita kunyangariwa patono mubereki izvi zvaari kusaya kuti woita sei, nokuti mapurisa adibe chaari kureketa, idi zvakaita kunyangariwa zvakaoma showa, asi dai waita zvinhu wakomana. Wanofarira nhabvu yomunyika, nguva yenyu yakusvika. Kwai kubva zuva rechigumi nosere mumwedzi uri kuuyayu, mitambo yebhora inenge yabenhuka. Tatichanyepiwa ba kuti inenge ichitambiwepi, asi munondoziva kamu kuti Mhanduwe WeNhau ndiro basa raanokunyepa iri, zvinenge zviripo pazvinenge zvaburikapo. Tiringe dzopasirese. Mapurisa okuSouth Africa agoti asunga vanhu 5 apo wanga wabata midzanga yofoja yoRemington Gold mari inoita mamirioni 30 chaiwo, kwaiyenge iri parimwe purazi kumusina. Pane atengesa bhesi, asi tiri kuti pamberi nazvo zvokutengesa bhesi izvo, nekuti zvanga zvakaita kunyangariwa chaiko. Hurumende yeko iri kuhwadziwa nezviri kuitika zvinhu. Hurumende yeKenya yafara panzi noAmerica yagopuwa mamirioni 123 126 million pachirungu kuti wabatsirike panyaya yokuwana chikafu chokudya kune wanhu wavo wari kusaya chokudya. Tiri kuramba chizvitenda izvi. America wopo kare ipapa yagototi iyo wanhu wekuNigeria wanoda kuenda koita ulendo kunyika kwawoko wakubvumiwa kuita ulendo pavhiza ribodziro kwemakore anoita 5. Zvavo wabi yedu isu gore ribodzi chairo unorinhuhwa baipo komana. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Kwai kuPakistan kunogona kuita kuvhiringidzika chaiko mune zvematengero enyika, nokutoti Imran Khan angari ndiye mutungamiri wenyika iyi aendesiwa kudaro dzimhosva pawanhu wese wabva waita kuti paribe akamboona zvakadando. Ipapa kana akandodanidzira kuti ngachitsve chino hachatotsvaidi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tiri kungotosvira kuti kudekare nokudipfama kunyikako. Sarudzo dzokunigeria dziri kuratidza wamwe wanhu wese kuti sei Africa indori Africa inonzoramba ichinonzi nyika ibodzi Africa. Pakaita kuoma chaiko. Ipapa zvakaitika mugore ra2018 kuZimbabwe ndo zvaitika pokare mugore ra2023 kuNigeria, nokutoti wanotekaidza sarudzo wabva wati aiwaba tiri kuda kuseenzesa mushini yemakombiyuta iri kuramba kuseenza, saka taakuenda kuita zvokunyora nopepa. Ndizvo zvakavhiringa izvozvi sarudzo dzogore rapfuura, asi rekai tione kuti wanopedza sei. Wamwe wemapato anopikisa wagoti ngadzitangidziwe, wamwe wana Obasanjo chaiwo wagototi ngwarirai kuita kusikinyatokono, nokutoti zvamuri kuita zviita tazvionaba, pakaita kunyangariwa chaiko. Asi rekai tione kwazvinoperera. Tikundosvira runyararo kuti hurambe huchienderera mberi. Nyaya yokugumisira yanyasi Lionel Messi kwai ndiye hanzi ndiye mutambi wechirume anouyani nouseza kudarika wamwe wese. Kwai uyani hwachehu mukutamba nhabvu gore rapfuura ndo hwaita kuti ahwine. Hino mabi yangu kuti munozviona sei. Wamwe wagoti munhu ari nani ndiMbappe, wamwe wagoti munhu ari nani ndiBenzema, asi paribe agoziva kuti chii chagoita kuti Messi ndiye agopuwe.
rekai henyu tirambe takandolinga kuti zvinopera sei. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.